chivhayo ndaitoti ndichatiwo pamberi neZANU-PF, but ndatoona kuti ivo vana chivhayo vacho imbavha, ivo vana chimombe ivavo imbavha, vana tsengamu ivavo imbavha. I don't care about Tsengamu because he's the one who bestowed munhu Mnangagwa. Chero zvaitike kwaari ngazviitike, because ngaambotest all the pillars of justice kuti kune mutemo kunzoku. Whatever, even if he wrote in the prison, hazvina basa because he's a bootlicker. Embarrassing zviri kuitwa naZiyambi justice minister, kuva achipa mhosva yekuti Geza, Blessed Geza akauraya, ane mhosva yekuuraya. To start with, pataimbonzwa the opposition figureheads vachitaura kuti izvoni ZANU-PF is a party of criminals, it's a party of thieves, it's a party of everything. It harbors criminals, it harbors thieves. Taingoti maybe it was rhetoricism irikitwa naChamisa to campaign or blackmail or smear ZANU-PF so that they can get votes against them. It was rhetoricism, but zvazoitwa naZiyambi, it's a direct acknowledgement that ZANU-PF is a part of criminals, ZANU-PF is a part of thieves. Kana Geza anga aine mhosva, inini handisi kutaura as a politician, ndiri kungotaura as an analyst ari kuona from a distance. Ndiri mumwe wevanhu angakwanise kuti pamberi apo aikwanise kutoti pamberi neZANU-PF kana kuti pamberi neCCC, but nezvaitwa naZiyambi, I don't think I will ever be a ZANU-PF member, because zvaitwa naZiyambi, it's a direct acknowledgement that ZANU-PF is a part of criminals. Dei Geza angari a criminal akauraya munhu, why is it that anova a member of ZANU-PF anogara in the central committee achitema decision for the party, iye aine record yekuva a criminal, munhu akauraya munhu? With that conviction alone, or a case ichitwa laid against you nehudzamu hwemhosva iyoyo, by the time yangonzi Geza akauraya munhu pamba pake, aonekwa munhu akafa and postmortem iri kutaridza kuti munhu uyu akaita zvekuurawa, he was supposed to be suspended from the party pending investigation, pending full investigation to that effect. But zvese izvozvo hazvina kuitwa. ZANU-PF just harbored Geza, a criminal waari kuziva kuti ane ma-issues ari pending, ane chinyi, and we don't know how many people vari muZANU-PF vakaita saGeza, ma-criminals. Do we know, or are we assured that Mnangagwa doesn't have such a criminal record as well? Are we assured that him, Ziyambi, is not a criminal as well? Because the vetting system is ZANU-PF can allow a criminal to sit into the central committee. Denda ndiri ni Mnangagwa ka kune vanhu vakapfeke hwai, matewe ehwai, iwo ari mapere mukati. Zvirikutoitwa naZiyambi atori worse than Geza kuna Mnangagwa, because Ziyambi is decampaigning ZANU-PF technically. Atotaura ipapo pakuda kutosungisa kuti ane kesi yakati, ane zvakati, ari kutotaura kuti kuZANU-PF zvamunotoona takadai tine dzimhosva, asi as long as we bootlick Mnangagwa, mhosva dzedu hadzibudi pachena, mhosva dzedu dzichangoserereswa. Meaning to say, Mnangagwa shouldn't go around achitaura kuti
ndiri munhu weconstitution, I uphold constitution, I respect the rule of the law. No, he doesn't. If his team is like that, if his team is like people like ziyambi vanochengete vanhu vane dzimhosva vachigara into the central committee vachitosenza when their hands are dirty, chinotadzisa kuti munhu akauraya Sageza ozotadze kube mari iye achikwanisa iri mhondi inokwanisa kupfudza upenyu hwemumwe munhu asingarespecti rule of law, asingarespecti macourts, achitore mutemo achitonga ari iye kusvika pakuuraya munhu, owanikwa achisungetai every day achiende kuZANU-PF achinogare mucentral committee kusvika azoti aiwa Mnangagwa zvouri kuita izvi hazvisizvo, aiwa Mnangagwa hona watenderedzwa nematsotsi, aiwa Mnangagwa hona nyika iri kutambura, aiwa Mnangagwa zvinhu hazvisi kuchinja, tangofanana neThe Mugabe era or we are worse than the Mugabe era. Can't you correct 1 2 3 4 5 6 uri kumba kwako, kana kuti being retired so that we can put somebody ane energy asina ma-criminals around him, zvati kwatava kuenda, we are going wayward. No, Ziyambi is just an incompetent justice minister. What he's doing against Geza, even if you go to a very competent judge, he will tell you that you, Mr. Justice Minister, you are an incompetent minister because you have taken long to deal with this man's case. And your case you are presenting is politically motivated. Why now? And before going there to the politically motivated, by virtue of time Yatora to address the issue, are you thinking of the aggrieved people? Kuti vanhu vari kungoona Geza achifamba shuwa vachiziva kuti shuwa murume uyu ari kufamba achiende kucentral committee, shuwa murume uyu ari kutoelectwa maelections emawovheti achitonzi ndiwe iwewe unoti representa, is a criminal, akatiurayira hama, is a criminal, akatiurayira hama yedu. Vanonzwa sei vana vake munhu iyeye, vanonzwa sei mai vake munhu iyeye, vanonzwa sei baba wake munhu iyeye. Ziyambi zvimwe zvinhu zvaunoita soka uri kuuraya ZANU-PF. Pamberi apo without 2 days nekuona zvaitoitwa naChivhayo, ndaitoti ndichatiwo pamberi neZANU-PF, but ndatoona kuti ivo vana Chivhayo vacho imbavha, ivo vana Chimombe ivavo imbavha, vana Tsengamu ivavo imbavha. I don't care about Tsengamu because he's the one who bestowed munhu Mnangagwa. Chero zvaitike kwaari ngazviitike, because ngaambo test all the pillars of justice kuti kune mutemo kunzoku, whatever, even if he wrote in the prison hazvina basa because he's a bootlicker, he's a chancer. Akutoona kuti zvinhu zvaakuda kuchinja, chiwenga akuda kutonga, akuti hey, I'm into politics, hey what, hey what. No. Ngavapedzerani. Even if he wrote in prison, no problem, handina problem nazvo. But apa pana Geza apa haina hangu hada basa nazvo kuti aende kujera aende chinyi, but ndikungoti ziyambi you are an incompetent minister. Justice yauri kutungamirira hausati wainzwisisa, mutemo hausati waunzwisisa pachako iwewe. Go back to school or to whatever that school of what ideology yamina yekuZANU-PF, umbonodzidziswa kuti chinonzi justice chii, mutemo chii, because in yourself they say the loss lies where it falls, ex tupi causa, because wega iwewe zvauri kutoita iwewe hazvitoiti as a minister of justice. You can't come up with a criminal case against somebody after he has said certain things which hate you, then you come up with thumb up charges against such a person.
in itself it's illegal. Go and put your house in order, Ziyambi. You are decampaigning in Mnangagwa. So many people will end up not voting for ZANU-PF because of your actions.